hapana mazuva akawanda venepenyero dzakasiyana-siyana pamwe chete zvakare nevanotaura padandemutande vafambisawo mashoko anonzi akabva kudare redzimhosva ekuti kana murume akanga awanikidza mukadzi wake aita cheupombwe yakati altari ane kodzero yekuti atevere mari yake kuna Tezvara. Tashanyira magweta akasiyana-siyana nhasi tida kuongorora nyaya iyi inyaya ingaitika here uye yakamira sei. Tasangana naAdvocate Simon Simango vakatitsanangurira maonero avanoita mutemo uyu. Mutemo kana wadzikwa nehurumende kuburikidza neparamende yedu uchizosainwa naPresident kwatinoti kuasenda wozwa mutemo uri munyika unewa mutemo unobata munhu wese. Saka zvauri mutemo unobata munhu wese, munhu wese wemuZimbabwe anosungirwa kuuteedza. Asi pane chinhu chimwe chinofanirwa kuti chizikamwe nevana veZimbabwe chekuti kune conflict kana kuti kurwisana kuri pakati pemutemo neugaro kana kuti mararamiro evanhu semugariro kana kuti culture yedu yavanoti law and morality. Vati zvakakosha kwazvo kuti vanhu vazive kuti mutemo pamwe chete zvakare nekurarama kunoita vanhu zuva nezuva zvine kwazvinoita sekunge zvinokwesherana. Kazhinji mutemo ndo pamunozoona paya woita senge hauko wakanganikwa. Inyaya dzekuti mutemo hausi kupindirana nemugariro unoita vanhu mumatunhu. Amumbonzwi kuti watyorwa nekuti hautaurwi nezvawo. Asi mutemo ngatipabatisise ipapo. Kana wadzikwa nehurumende mutemo. Nyaya yekuti tobhalansa sei law and morality. Mararamiro edu sevanhu. Vatiwo kune mienzaniso yakawanda munguva dzakapfuura dzakare. Zvinoratidza kuti mutemo dzimwe nguva unorwisana zvakare mararamiro anoita vanhu. Nyaya iyi yakaitika makore akare vakaipa semienzaniso. Regatinzwe zvavanotaura. Pane imwe kesi yainzi Magaya versus Magaya yakaitika muna 1999. Supreme Court yakavandurudza mutemo ichiinterpreta issue yekuti madzimai vanhukadzi vaimbonzi maperpetual minors. Kana makambonzwa imwe kesi yainzi Katekwe versus Peter Mondoro Muchabaiwa yakaitika kuChivu. Saka Magaya versus Magaya yanga yarevisitation yejudgment yakaita yekwana Katekwe versus Peter Mondoro Muchabaiwa. Mutemo ngatiti Supreme Court ikapa mutemo wekuti aiwa vanhukadzi havasati vachiri maperpetual minors vane kodzero dzavo. Unotori neright yekuroorwa kana kuchata asina kubvisirwa pfuma. Chabuda panyaya iyi ndechekuti vanozwa kuti upenyu hunorarama vanhu hune chekuita nemararamiro anoita kunyangwe mitemo inoiswa mukati menyika iriko zvakare ine zvainoreva. Zvadiwa nekutsvagwa nevazhinji ndechekuti zviviri izvi zvibatanidzwe pamwe chete zvifambe zvakanaka. Semataura zvaitwa zvakare naAdvocate Effort Jera vanhu bata basa vari kune inonzi Moyo and Jera legal practitioners vapawo tsanangudzo dzavo. Regatinzwe zvavataura. Kana tichishandisa mutemo wemuZimbabwe une yatinoti general law neyatinoti customary law. General law ndo mutemo watinenge tichishandisa une mastatutes ari kuishuiwa nemutemo yakabva kunze. Yatinoti customary law iri specific kunzvimbo nenzvimbo. Kana tiri under general law munotadza kuenda kunoreva pfuma yenyu because mamusina contract handiti. But kana taroorana under customary law ndo pataakudzokera kuti custom yedu isusu kunzvimbo yedu isusu zvinomboti kudii. Ndo paunokwanisa kuenda uchinoti baba ndidzoserei pfuma yangu kana kuti musandidzosera pfuma yangu handiti. Zvinoenderana nenzvimbo yenyu. Kana takuti Tezvara ngavadzosere pfuma kumukwasha kana mwana wavo aita chipambi. Kana murume akaita chipambi mukadzi wodii. Zvimwe zvinhu izvozvo zvatakufanira kuti tidii futi tiongorore kuti tione kuti custom iyi yamuri kutaura nei haisi kudzvanyirira madzimai here. Because ndo zvayakuita ka. But so ndikatarisa hangu marriage act yedu inozotendera kuti varume ndo vanogona kuita vakadzi vakawanda. But vakadzi sometimes unless maybe iri under civil partnership ndo kwandakaona sekuti haabvunzwe kunzi waitei. But tiri kuona sekuti pane kaudzvanyiriri karipo ipapapo kumadzimai. Ine nyaya yekubvisa roora manje iyoyi nepfuma ndiyo inokonzeresa matambudziko iwaya. Chinonzi roora chiya kana kuti dhori appreciation yandinobvisa semukwasha. Kana tikaenda chero kwese kunzvimbo roora harina kutanga nhasi kachero mubhaibheri ririmo handiti. Ndiri kuda kuappreciate vatezvara vangu nekuda kwemudzimai wavandipa. Vatiwo zvakare nyaya iripo ndeyekuti mararamiro anoita vanhu munyika zvikuru senyika yeZimbabwe anofanira kubatanidzwawo zvakare pamwe chete
nezvinoreva mitemo yenyika. Pakuda kubhalanswa pakati peculture nemutemo, vanhu vanzwisise zvese, voona zvine udzvanyiriri, voonawo zvisina, tonzwisisana kuti saka nyaya iyi toiita sei. Handifungi kuti tingati roora ngaribviswe kana culture yedu ichiri kuzvida, but at the same time tinofanira kuzotarisa kuti basa raro roora nderei. Kana ari mukuwasha ari kufara nekuti tezvara vamupa mudzimai, handiti aita contract iye naatezvara vake. Tafamba zvakare ndokusangana nevanhu vakasiyana siyana vachitaura pamusoro penyaya iyi nemaonero avo. Handikwanisi kudhorera pfuma kuti ndipe yangu ndakaroora, because mwana uyu ndiye aita ubenzi, saka ndinokwanisa kungoti takura ibenzi renyu munochengeta. Regai tione kuti zvichamira sei, asika munoziva imimi kuti nyaya iyi yaita kuti isimudze kutaura kwakasiyana siyana kubva kune vane zvikamu zvakasiyana siyana munyika, uye vazhinji vachiuya kuno kunepenyu roda kunzwisa kuti zviro kwazvo mutemo unotiko. Lavo muchakandiona masunungure vaya.com Harare.